Mark chapter 14. Mark chapter 14. It's one of my favorite texts. Scripture indoida zvakanyanya. Mark chapter 14 from verse 4. Some of those who were present were saying to one another, "Why this waste of perfume? It could have been sold for more than a year's wage, and the money be given to the poor." And they rebuked her harshly. "Leave her alone," Jesus said. "Why are you bothering her? She has done a beautiful thing to me. The poor you always have with you, and you can help them anytime you want. But you will not always have me." She did what she could. She poured perfume on my body beforehand to prepare for my burial. May the Lord bless the reading of His word. Father, we thank you this morning. Speak to us. Instruct us, correct us, and empower us for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen and amen. Patience Jongwe, good morning to you. God bless you. Mkoma Benji, how are you doing? I hope I find you well. May the good Lord bless you. Thank you so much for tuning in. Mangwanana nchada kutara pamusoro penguva kana kuti time. Shoko ra Mwari rinoti chimwe nechimwe chine nguva yacho. Uye from the book of Genesis 8, inoti as long the earth remains, as long the earth remains, there will be seed time and harvest. Seed time and harvest. As long the earth remains, seed time and harvest will not cease. Magadzirirwo kana kuti masikirwo akaitwa zvinhu naMwari ari musystem yanoditsanangure pano, the seed system, tsika yembeu. Bible rinoti Mwari havasekwi, munhu chaanodyara unokohwa. Zvoreva kuti kuopareta kwezvinhu zvaMwari mukingdom zvine masystems akafanana neagriculture. Unokohwa chawadyara, unokohwa chawadyara. When you talk about seed, most of the times people zvinokasika kuuya mumind inhau yemari. What I'm talking about is more than money. You realize in life kuti kune zvinhu zvisingagonekwe nemari. Mumwe vati ayo Bible rinoti man answereth all things. Ndakati papanda kudzidziswa vanhu kuti kana Bible richiti man answereth all things, harireve kuti imhinduro iri correct pazvinhu zvese. An answer can be wrong. For example, munhu akava necancer if une mazimara akawanda. Look at Steve Jobs weApple. With all the money, yakatadza kumusustain akamupa upenyu. He passed on. So kana shoko richiti man answereth all things, rinongoreva kuti imhinduro kuzvinhu zvese. But mhinduro iriko inoti no, mhinduro iriko inoti yes. So kana ndichitaura pamusoro pe time uye nembeu, zvinhu zviviri zvida kuti zvinzwisise. Kana Genesis ichiti seed time and harvest, which means the seed is always connected to time in the kingdom of God. As long the earth remains, seed time and harvest will always be there. So, mu kingdom ya Mwari, ma systems arimo anopareta mu dimension yanda kuti unzwisise, the seed dimension yokupa goal, right? But ichi chinonzi seed, mbeu, chiri connected to time kana kuti ku timing. Munhu ukava nembeu kwayo yakanaka, ukaiisa muvhu, but usiri mwaka wokudyarwa kwechirimwa ichocho, haugoni kuva fruitful to an extent inotarisirwa. Why? Because mwaka pachawo
create conditions are suitable for the seed yawaisa ground. So the seed is connected to time. So value, go, yield, kukua kwako kwakakura kune chekuita nekuziva one nguva nyango uine mbeu. So the devil, what he does kazhinji haakufaite kushaiwa seed, anokufaita kushaiwa the revelation of time or timing. The book of 2 Chronicles inoti iyo, the sons of Issachar were commanders of Israel because they had the understanding of times. Vana vaIsaka vakaitwa makomanda muhondo kwaIsraeri nokuti vanhu vaifamba nekuziva nguva, kuti mumwaka uyu nenguva yetinoitei chii chinofanirwa kuitwa. Baba mtandwa, you're welcome. May the good Lord bless you. Ashib Banda, you're welcome. May the good Lord bless you. Thank you so much for tuning in. So mwaka, time, nguva inokosha kana munhu ane muruoko rwake chinhu chinonzi mbeu kana kuti seed. As long the earth remains, seed time and harvest will always be there. So nyaya ndiri kuverenga manje rikatidzoke ndaida kuti nditaure mazwi aya ave ne-eye opener kuti ugone kugamuchira zvandichada kudzidzisa kubva kuna Mark chapter 14. Kune mukadzi ari kuuya kuna Jesu aine the alabaster box of perfume. Ndokusvikobreka the alabaster box of perfume tovuka nyaya tinoziva vazhinji achizodza Jesu. People who were there ndokubva vati, why a waste of perfume? It could have been sold for more than a year's wage and the money be given to the poor. Giving to the poor is a good thing. Ministering into the lives of those in need is a good thing. Buku raJames rinoti kunamata kwezvokwadi kurangarira shirikadzi nenherera. So ministering to the poor zviri mushoko raMwari zvinokurudzirwa. But pano pane nyaya pano paita clash yekuti vanhu vataura pfungwa yakanaka nyangwe iri mushoko raMwari, but panguva isiyo. So chinhu chikaitwa chakanaka chikaitwa munguva isiriyo chinoipira izvozvo kana kuti achitipe results atiri kudesire nyangwe chakanaka. Chinhu chakanaka chikaitwa mumwaka usina kufanira, kunaka kwacho hakuoneki kana kuti hachikupe greater results than kana chaitwa mumwaka kwayo. Kana shoko richiti seed time and harvest, zoreva kuti the seed is connected to time. So when the devil wants to fight you, he fights you understanding yako yeseason yemwaka kana kuti time. Why? Because munhu wese ane seed, munhu wese ane mbeu. Nemunhu anoti haana chaainacho ane mbeu yaainayo zvichida yaasiri kutrita sembeu. Saka kana asiri kuziva kuti ane mbeu, zvaapachena kuti ataki yemwaka netime kwaari yaapo muupenyu hwake, nekuda kwekuti kana azviramba kuti ndine mbeu haagoni kuzoundestanda time nokuti already aatakwa pakuundestanda mbeu. But the truth of the matter is hakuna munhu asina seed for whatever chaanoda kuti chiuye muupenyu hwake. I grew up kuZayoja. Vabereki vangu vanopinda kuZayoja. Vabereki vangu vaindi-encourage kuti mwana wangu kana vanhu vapledja vadii vashandira Mwari pachechi chida nemari dzavo, iwe uri mwana wechikoro hauna mari. But what I encourage you to do, usarega pachechi pachiita uswa kana kuti sora murain season munomu, zvekuti chechi inonohaya a caretaker or somebody to pay kuti aite care pachechi. Iwe ipa simba rako pabasa raMwari kuti muimba yaMwari. Shoko rinoti Mwari uyu anonamatwa atizofanira kumunamata nemwoyo wese nesimba rese, your heart and your strength. So ndakadzidziswa kuti even my strength
my labor can be a seed in the house of God or in the kingdom of God. So hakuna munhu asina mbeu, hakuna munhu asina chaanogona kuitira Mwari. Even munhu asina mari ane chaanogona kuitira Mwari, nokuti anonamatwa nemwoyo wese uye nesimba rako rese. The labor, simba riri pauri, unogona kuriisa muzvinhu zvaMwari rikava mbeu yechinhu chaunogona kukohwa ukatoshamisika. Handisi kana ndirudzika zvakanaka pana. Rega nditange nekutsanangura ichi. Hakuna munhu asina seed. Ingatova an attack from the devil kuti akudze kuti iwewe mirira utange wawana something kuti ugone kuitira Mwari. Yet iwewe uri munhu ane simba mupenyu aripo. You can bring an idea mukingdom yekuti basa ripfuurire mberi. You can chip in with the power or labor in the house of God to make things work. So hakuna munhu asina the seed, but inawo yekuti munhu anogona kusaziva kuti seed yandinayo ndei, ndoitei kuti ndiwane a way out kubva musicho. Nokuti inzwa, every seed rine goal. Every challenge yauya paupenyu hwako. I'll give you an example. Munyika yanga ine famine for 3 years. Elisha aenda paMount Carmel achinamata. Akatuma muranda to look towards the sea. Chavari kumirira is the abundance of rain. But ari kutuma munhu munotarisa kumvura yakanaya kare iripo iri musi. Sea water is salt. Kureva kuti even mukuomerwa mukuvava kweupenyu, something must rise to unlock what is supposed to fall on the ground. Vari kumirira mvura ichanaya, but ari kutuma munhu unotarisa kune mvura yakanaya kare, which means pane relationship parain newater. So munhu wese ari kuita run out of rain, there is water somewhere that must rise to unlock the promises of rain from above. But zvichida munhu anogona kusaziva kuti water yandina yacho ndeipi ino unlock the rain to fall. So the devil always fight people. Uya kuzotora mazwi ekuti aiwa kune vari nani vanogona kutoshandira Mwari nekuitira Mwari, not you. Kana kuti wakaipa anouya kwauri ubva ati what you want to do is outdated, hazvichaita zvakuda vanhu vanodai so vanodai se nemastrategies aya. I'll give you an example. When I started ministering, yanga isiri nyaya yemaresources, yaingova nyaya yevoice. Uine nzara, kuchirwara. I was sick 2006. Ndichibva kuchipatara kunotora madrugs, mapilisi eTB kuNazareth. Ndopinda mukombi ndosvika pakuwadzana parengi. Then I preach, I win souls, and I go home. Shandaiita mukingdom yaMwari. It was my energy and the voice. But the devil anogona kuispa kwauri kuti hey, you got that heart to win souls and do things, but you need a PA system, you need connections, you need the right platform. Yet you can start at any level. Ukasashumira to thousands of people, you can minister to an individual. Ukasagona kuva nemaresources nezvingakubatsira to minister to a lot of people, your voice, your time, your energy, ukazvibatanidza, you can win a soul a day. You can speak to somebody concerning the love of God. Wakaipa unogona kuiva kwauri okuratidza vamwe vanhu vari kuita basa rakakura mukingdom. Kuti look at Renard Bonk, look at Paul Sangweme, look at this. Tarisa stage yavo neplatform yavari kuita vachihwina masouls. How can you stand alone somewhere in preaching about Jesus? And the devil tell you to vanhu havakugamuchira hazvina basa, hazvina masystems akarongeka nekudii nekudii.
That's a lie from the pit of hell. You can start from somewhere. You have the seed in you. Your voice is a seed to win souls into the kingdom of God. Your power, your energy is a seed to work all. Your knowledge, wisdom, information can be a seed to make the work of God grow. Dai Mwari atiwanira nyasha. Tagona kuziva mbeu dzatiinadzo. Uye nemwaka unoda kudyarwa mbeu iyi. So mukadzi akauya with an alabaster box of perfume. Ndokubva abreka achizodza Jesu, and people were not happy. Vanhu ndokubva vataura pfungwa yakanaka panguva isina kunaka. Jesu ndokubva ataura zvine chekuita netime. But you always have the poor. But you will not always have me. The poor you always have with you. You can help them at any time you want. So kune zvinogona kuitika at any time. Nezvimwe zvinongoitika at a certain time. So panapa pane clash ye time. Varume apa vati inotengeswa perfume ikapiwa kuvanhu vanotambura. They are right. That's a good mind. The word of God encourages us to give to the poor, to help the needy. But pano Jesu ari kuti kana paita clash ye time, you need a deeper revelation concerning time whenever you carry a seed. Why? Because pane pamwe pekuti chinhu chamunoda kuita chinogona kunge muchichiita at any time yamasarudza. Muchitadza kuita chinhu chamunofanirwa kuita at a certain time. Kurati kugona kudila neopportunity yaita rise in a certain season. Isiri kuzoita rise at any time, but in that time or in that season. So pfungwa yakanaka munguva isina kufanira inoshatira izvozvo. Jesu haasi kuti aiwa regai kunopa vanoshaya. Ari kuti zvaitwa nemukadzi uyu zvine chekuita. That was a prophetic thing chaaita. Giving Jesus perfume ine chekuita neburial. Jesus is about to die. So he needs the anointing over his body. Anointwa neperfume. And the church is not aware. Saka mavari munouya pfungwa kwete from the devil. Yakanaka from the scriptures to help the poor. But they are missing the revelation of time. Saka Jesu ati ayo kana iri yekuitira varombo ava munawo nguva dzese, you can choose any time. But zvandiri kuitirwa nemukadzi uyu haisi nyaya yekuti mungagone kusarudza at any time. It's only for this moment. Why? Because this scripture challenge Mark 16 from verse 1. When the Sabbath was over, Mary Magdalene, Mary the mother of James, and Salome brought spices so that they might go and anoint Jesus' body. But early on the morning of the week, after sunrise, they were on their way to the tomb. They asked each other, who rolled away the stone from the entrance of the tomb? But when they looked up, they saw that the stone was rolled, and it was very large. As they entered the tomb, they saw a young man dressed in a white robe, sitting on the right side, and they were alarmed. Do not be alarmed, he said. You are looking for Jesus from Nazareth, who was crucified. He has risen. He is not here. So madzimai ari pana Mark chapter 16, they came also with the spices to anoint the body of Jesus, and he was not there. Zvavari kuda kuita zvakanaka, but they've missed the time to do it.
So hapana zvavakanoshandisa maspices iwaya. Hatina hedu kunzwa kuti vakazodii nawo. Zviri pachena kuti kana maida kuzodza the body, which means mutumbi, vari kusvika munhu wacho amuka, zvoreva kuti haasisina need mafuta aya because ndechitunha ndeemutumbi kwete munhu mupenyu ari kufamba. So the church missed the time. Vauya kuzoita zvakanaka mumwaka usiwo. But mwaka uyu ndiani akaugona? This woman who was being criticized in the house. The church missed the opportunity, the season, or the time. But this woman, wakauya akazodza Jesu perfume. And people were not happy. Why? Because they were missing the understanding of time, or they were missing the opportunity. If we cannot do it now, nyangwe tikazofunga nekuronga kuda kumiitira hazvichaitika. Why? Nekuti anenge amuka. So kazhinji vanhu tine pfungwa yakanaka, tine mufungo wakanaka wekuda kuita zvinhu. And the devil oti ataka kwete kuti tiregere kuita, but to do it in a wrong time and in a wrong season. Kana iye Jesu mukushumira kwake mukufamba aitaura achiti ndichafa asi nezuva retatu ndichamuka, on the third day I will rise. And the church, or these ladies, they are now just coming in on the third day. Which means havana kutenda shoko rake. So ukasatenda shoko rake zvaanotaura zvinokupotsesa ropafadzo. Why? Nokuti paanoti on the third day I will rise, nezuva retatu ndichamuka, zvoreva kuti don't expect to go and anoint the body of a man on the third day. Akaisa a promise or a declaration kuti on the third day I will rise. Even nyangwe vakaenda early in the morning, it was too late. A day haritange kuseni. Kuseni a day reratotanga kare. I'm sure you all understand. Kuti AM inotangira papi na PM anotangira papi. So havana kubata zvaaitaura paaiti nezuva retatu ndichamuka. So ukasabata shoko rake, iye haugoni kumubata kana kumuwana, because you cannot separate the two. He is the word. Iye ndiye shoko. So paanoti nezuva retatu ndichamuka, moregera kuzvichengetedza, monoita meeting yekuunganidza zvinonhuhwira maspices on the third day, momukira kuguva, munondomushaya, nokuti nyangwe mafunga kuita chakanaka, panokuti hamuna kubata shoko, saka iye haachabatika. Please don't miss the opportunity ye blessing. Ukanzwa shoko raMwari, ukabata shoko raMwari, Mwari ngavakuwanire nyasha, so that you do the right thing at the right time. Mweya wekunonokera ropafadzo ngaurege kubata muupenyu hwako. Mweya unokupa kunonokera zvinhu zvinochinja upenyu hwako, kuti unosvika zvichinzi watinonokei, patorwa vanhu 5 pana panga pachitodiwa vanhu zvichida pabasa. Watinonokei, pane zvazvichitogadziriswa apa, saka watinonokei nokuti zvatoitwa kare, vatovhara. Vanhu vakaenda kuguva raJesu on a Sunday morning, early in the morning, they could not find him. They were looking for the body, and the man is already resurrected. Akazvigona ndiani? This woman, this prostitute, she came. Mumba Simon the leper. Ndokubva azodza mutumbi waJesu. Ndomwe pataurwa zvakataurwa.
Jesu ndokubva atsanangura achiti, the poor you always have. You can do to them at any time. Zvinhu zvaunogona kuita at any time ngazviregeri kukupa pressure. I love examples. Ndaitaura nezuro kuchechi kona ndiri kuti mumba mukanzi mapinda nyoka, first thing is to deal with the snake, to find the snake, to take it out, then kuti mumba zvamapinda nyoka wakuswero tsvaka kuti pane buri here, yapinda nepapi, asi mawindo haana kuvharwa here. That information yagara iri obvious kuti ukaona yapinda paripo panopindika napo. But first things first, deal with the snake. Why? Because the more you know waste time uchitsvaka kuti yapinda nepapo uchidii, inogona kukuruma, inogona kukukuwadza. So information yekuti munopindika iri obvious kuti ukaona yapinda munopindika. Anytime, any day, unogona kuswera uchitsvaka kuti yapinda nepapi, pane buri here. But chekutanga chiri so valid, so important is to deal with the snake. Chimwe nechimwe chine nguva yacho. There is time for everything. So, but if you miss time, or the right time, to do the right thing, I want the correct or the right result. Mwaka nenguva wezvinhu unokosha. Mukadzi auya akazodza Jesu perfume, aita something chiri prophetic, chisingawanikwe muremu yecommon sense. Why? Nokuti Jesu aruda kundourawa kuti aende muguva azomuka nezuva retatu. So mukadzi uyu paari kuzodza Jesu, ipicture yekuti ndiri kuziva zvichaitika kwaari. So paari kubreaka the alabaster box, that's a prophetic message yekuti uyu achanoitwa executed, crucified. Vachamurova, vachamubreaka. By breaking the alabaster box also, she is bringing out a message. I value this man more than anyone or anything else. Because there is a better way and a right way to open the perfume or the alabaster box. But she chose to break the box. Kurava kuti ari kunzwisa kuti Jesu ndo zvaachaitwa. Ari kunoita pass through death. So paari kuuraya bhodhoro, paari kuputsa kana kupwanya, ari kungotaura zviri kuitika kuna Jesu kuti soon you will pass through death. But paabreaka box ndokuvharira Jesu perfume. Ivhangeri rakazvimirira rekuti iye Jesu wacho wandiri kuzodza is going to be crucified. Mutumbi uri kunorohwa, uri kunoitwa mavanga, obayiwa. Asi something of value will come out. Kuti paabreaka the alabaster box, perfume ndo payabuda. Kurava kuti pavari kundoroverera Jesu vachimubaya parutivi, the church will be born. Nekuti takatengwa neropa. Patinobhabhatidzwa mumvura, tiri kutenda murufu rwaKristu. Baptism, it means to be immersed. Kunyikwa mumvura iri a picture of dying and rising with him. Saka Jesu paari kubayiwa parutivi, panobuda ropa nemvura. Nokuti tinobhabhatidzwa mumvura tichitenda murufu nemuupenyu hwaKristu. Amene ndinzika zvakanaka ipapa. So by breaking the alabaster box, she is preaching a prophetic message. Yekuti havasi kuzomubata zvakanaka Jesu. Vachaita zvavanoda naye.
but ndo pachabuda rudo rwaMwari. Vamuroverera, vamubaya parutivi, vamupfekedza korona yeminzwa. Ndo patichawana ruponeso neupenyu kubva muna Jesu ari kutambudzwa nekurohwa. So abreka perfume ikabuda. Kuti Jesu paari kunobrekwa achirohwa, something of value, something good will come out. But chagona kunzwiswa nemukadzi auya neperfume is something chiri prophetic. Haana kutumwa nemunhu, haana kukumbirwa kunzi ndiitirewo zvakati, but angouya neperfume yacho iri kudiwa to anoint the body before burial. Jesu haana kunge aenda mumba memukadzi uyu ari kumuzodza perfume. Bible rati Jesu akaenda akanopinda mumba maSimon the leper, and this woman came. Mukadzi uyu ane meso emweya ekuona kuti murume asvikira panext door ane chekuita neupenyu hwangu. Dambudziko rina Simon nderekuwana a visitation, but woshayiwa a revelation upon the visitor auya muupenyu hwake. Mweya waSimon the leper ngauregere kubata upenyu hwako, wekuti opportunity kana chakanaka chinouya muupenyu hwako, oramba wotadza kuona, woshayiwa kubenefita, wotadza kuita partake of the grace izvakanaka zvauya. Then a neighbor, munhu from the next door, ndiye anouya owana the blessing in the house of Simon the leper. Imagine muenzi wako obikirwa tea nemunhu pa next door pako, iwe wakangogara naye wakamutarisa. Mukadzi wepa next door, mukadzi akangouya akapinda mumba maSimon, haana kupa perfume kuna Simon the owner of the house, kuti akagona kuva nerevelation yekuunderstanda value kuti ari munhu nyangwe asiri muridzi wemba is greater than the landlord. Ndokubva apa perfume yake, ndokubva asodza kuna Jesu. Dambudziko raSimon ndiri kutadza kuziva muenzi auya mumba make. Then a neighbor, somebody from the neighborhood, ndiye anouya kuzoappreciate munhu ari mumba maSimon. Simon the leper ndiye ari kuwana a visitation yaKristu. Asi ukazvitarisa, mukadzi ari kuwana the blessing, the favor from Jesus. Munhu atobvawo somewhere akauya kuzoita partake the grace dzauya mumba maSimon. Something which is so interesting. Mukadzi uyu paakauya, Bible rati she broke the jar and poured perfume on his body. Akazodza musoro waJesu perfume. Psalms 23 inoti vanozodza musoro wangu namafuta, mukombe wangu unofashuka. Why the head? Why anointing the head? Musoro unorepresenta knowledge, wisdom, information, understanding. She anoints the head of Jesus with perfume. Jesus thought she is doing this in preparation of my burial. She did what she could. She poured perfume on my body. Yet that Jesus and the woman anointed the head of Jesus, but Jesus that she anointed my body. Why anointing the head? Sei wafunga kuzodza musoro waJesu namafuta.
Just of what she has done this in preparation of my burial. She has anointed my body. Yet Bible rat anointa musoro. As Jesus recognize that the whole body is anointed. The value of information, the value of knowledge. Arikuzodza musoro. In other words, she's appreciating, or she's giving a picture to the church. But now I got the information, I got the knowledge of the kingdom of God. This man is from above. So perfume andiri kumupa hazvina kubva pakufunga kwangu. Perfume andiri kuzodza Jesu hazvina kubva pakufunga kwangu. Asi kuti ndi Baba vari kumusoro vandipa the revelation. Why? Nekuda kwekuti mukadzi uyu aita chinhu chichada kuzoitika than the church inouya pana Mark chapter 16 ichida kuzodza the body of Jesus nokuti zvakatoitika. I will repeat. Vari kuuya pana Mark 16 verse 1 vachida kuzodza the body of Jesus. Vari kuuya nekuti Jesu wakatoiswa muguva zvakatoitika. They want to anoint the body. But mukadzi ari kuuya achianointa Jesu before burial. Ari kuuya kuzomanointa zvisati zvaitika. So chiri common and natural to men kuita follow things nokuti pane zvaitika. But chaunongowana by revelation from the Father is to do something nokuti pane zvichaitika. Nokuti Jesu aiswa muguva icho kwadi vanogara pasi woti let's go and anoint the body nokuti zvatoitika mutumbi wako afa. But mukadzi ari kuuya nealabaster achibreaka ari kuuya kuzomuzodza Jesu nokuti zvichaitika kuti achaiswa muguva anoda body to be anointed. But vaenda pana Mark 16 vane maspices vari kuuya nokuti zvakaitika. So clash your mindset panapa iri different. Ava vari kuuya pana Mark 16 vari kuuya nepfungwa yekuronga kwevanhu kuti Jesu warovererwa aiswa muguva handei tinozodza mutumbi the body nokuti zvatoitika. But mukadzi ari kuuya achibreaka the alabaster box. Paatobreaka atopa a prophecy yekuti ichokwadi kuti Jesu uchaurawa, uchabreakwa, ucharohwa, uchaiswa pamuchinjikwa, be crucified. So paabreaka alabaster box ari kuti I got the prophetic not from the head but from the Father. Sa unouya achizodza musoro wa Jesu namafuta nokuti Jesu uchaenda kuburial. But the church inouya after burial and they missed him. Kuti chakapotswa nechurch is time. Zvavaida kuita zvakanaka, but nokuti vapotsa nguva havachawana results or blessing and favor yakawanikwa this woman. Sister Ashamiso Jake, it's been a long time. May the good Lord bless you. My brother Sergio Ernesto Obrigado, how's Beira? May the good Lord protect you and bless you over there in Mozambique. Thank you so much for tuning in. So nyandutara nezvayo mangwanana nhasi ine chekuita netime, ine chekuita nenguva. The devil akakuataka pakuunderstanda kuti what is a seed. Anogona kukuataka pakuunderstanda this time or the season yekuita chinhu. Harvest is certain. God is so faithful. Mwari haasekwe. God cannot be mocked. Munhu chaadyara unokohwa. Bear this in mind. God is so faithful. He is not man that he should lie, or son of man that he can change. He is so faithful. So guarantee ye yield, guarantee ye harvest is there. Why? Because kana waita kuna Mwari, Mwari hakuna chinomudzivisa kuita nokuti wakatendeka. Anoramba akamira pashoko rake, chaari tuma ridzokere kwaari risina kuzadzikisa chaari tumira. So the devil, when he wants to attack, he attacks concerning seed. He also attack you
concerning time, because seed time, zvinhu zvakabatanidzwa, is the long the earth remains, seed time and harvest will always be there. So seed time, that's the challenge. Harvest, iriko, God is so faithful, but to seed and time, that's where the devil attacks the church. Vanhu pavakauya nemaspices nezvinonhuhwira vachida kuzodza mutumbi waJesu, they had the seed, they had what it takes to connect to the blessing and the favor, but they missed him because vakauya on a Sunday morning, iye amuka nekuda kwekuti havana kunge vabata shoko rake. Iye aiti ini ndichafa asi nezuva retatu ndichamuka, which means they were supposed to come on the second day. Vaisvika mutumbi urimo on the second day. But it's unfortunate that the traditions dzakavabata. Why? Because the second day was a Sabbath. So vakabata Sabata. Sabata rikavabata zvekutadza kubata muridzi weSabata. I'll repeat. Vakabata Sabata. Vakasaenda kuguva raJesu kunomuzodza. Vakati tinoenda early morning on a Sunday. Vakasvika amuka vakamushaya. So chimwe chakavashayisa kubata Kristu, number 1, kusatenda shoko rake kuti nezuva retatu chamuka. Number 2, kusaziva kuti iye ndiani, is the Lord of Sabbath. So pavakabata Sabata, vakasaenda kuguva kunomuzodza zvinonhuhwira. Sabata racho ndo rakavabatawo, vakatadza kubata the Lord of the Sabbath. This picture is common even in our times. Ukasanga nemwe munhu akabata Sabata zvakanyanya, haagoni kutaura newe pamusoro paJesu anova the Lord of Sabbath. Haagoni kutaura newe pamusoro paKristu, paJesu wakakufira pamuchinji paupenyu. Nyaya yake inogumira pakuti munoenda kuchechi kupi uye munoenda musi upi. Izvo zviri zviviri mukasawirirana, anojaja kana kuconcluda kuti you are of the devil, munonamata Satani. Yet salvation haina kusungirirwa padei kuti munamata chingani uchipinda chechipi. Ani nani vakamugamuchira akavapa simba rekuti vanzi vana vaMwari, ivo vanotenda muzita rake. Salvation ine chekuita nekutenda muna Kristu Jesu kuti ndiye Ishe uye muponesi weupenyu hwedu. But munhu akabata Sabata, Sabata rinogona kumubata njere nepfungwa dzake, otadza kubata muridzi weSabata. Why? Nokuti salvation kushumirwa kwemwanakomana waMwari wakaenda pamuchinjikwa kuti aponese vanhu vanotenda. Besides talking about days, it's about the person. Saka iye achiti come to me and I'll give you rest. Well, the original rest is not from the day, but from the person, in the name of Jesus. Come to me and I'll give you rest. So rest is a person, not a day. Yes, in the times of the Jews, vachifamba naMwari, Jesu usati auya, it was a day. But the day moved, ikapinda into a person. Ukenda kuna John 11, Jesu paanotaura chiti, I am resurrection and life. Ina uye kuti Mary and Martha vanga vati aiwa, on the last day, the day of resurrection, our brother will rise again. Jesu novati the resurrection is not a day, it's a person. Sorry, the nigga flucha. Resurrection is not a day, but a person. The person is Jesus. Jesu ndiye kumuka. I am. John 11:25. Jesus said to her, I am the resurrection and life. Nekuda kwekuti John 11:24 Martha angati, I know you rise again in the resurrection at the last day. So resurrection to them was a day. But Jesus pauya into picture, resurrection become a person. So rest back then was a day of rest. Rest in the New Testament is a person in the name of Jesus. He is the one who gives you rest.
haisiyo subject yandiri kubata hangu nhasi, but sabata rakavabata. Pavakaedza kuribata vakatadza kubata mwanakomana waMwari. So pavakamukira on a Sunday morning, they missed him. Vakataudzwa kunzi munotsvakirei mupenyu kune vakafa, haako kuno ari kuGalilee. Blessing yekupa kuna Jesu yakaenda nemukadzi akauya neperfume. Vakadzi vazhinji vakauya nemaspices. They missed the opportunity. So nyaya yandiri kutaura nhasi, it's about doing the right thing in the right time. So the devil unogona kuziva kuti zvauda kuita zvakanaka, but unokupotsesa mwaka nenguva waunofanirwa kuzviita. Vakataura kuna Jesu vakati, dai perfume yatengeswa piwa vanoshaya, which is a good thing. Kuna matake zvokwadi kurangara sheta dzinenera. But Jesu nokubvatayo, the poor you always have. You can do whatever you want to do at any given time to them. Asi opportunity yekuzodza my body before burial, it's for now. Rumbo Melilin, may the good Lord bless you. A good morning to you. Maito Mana, you're welcome. God bless you. So, I want you to get this picture. Kuti kune mukadzi akazodza Jesu perfume akawana the blessing. Kugoita vakadzi vakauya kuguva vachida kuzodza mutumbi waJesu maspices, and they missed him. The difference haisi pagiving, difference iri patime. Saka kana shoko richiti seed time and harvest, as long as the earth remains, there will be seed time and harvest. Seed and time are connected words. Seed time and harvest. For harvest, hakuna time. At any time, God can bless you. At any time, He can do it. But when it comes to seed, to plant the seed, you need the revelation of time. Unofanirwa kunge une chizaruko pamusoro penguva. Ndambotanga nditaura ndichiti nyaya yeseed, it's not about money always. Nenguva yausina mari, Mwari ngaakupe chizaruko chekuziva kuti une mbeu ipi ingakuconnect kublessing yezvinhu zvaunoshuvira. Knowledge, information yauinayo inoita kuti zvinhu zviendeke in the house of God. Basa raMwari rifambe zvakanaka. Ukaramba wakaichengeta mauri, you are denying yourself an opportunity yekudyara that seed inonzi information inodena a blessing inofanira kuuya muupenyu hwako. Mwari anonamatwa nemoyo wese nesimba rako rese. Your power, your labor, simba rako is also a seed. Visitation, visiting someone also sick, visiting someone in prison is a seed. Giving a smile to somebody is a seed. Pauri pese pane mbeu iripo. Mwari ngavakuwanire nyasha. Uregere kupotsa mwaka nenguva. Do you know kune ma situations ekuti vanhu vanovalue visitation. Kune nguva nema situations ekuti munhu anenge ari lonely, ari wounded. Nguva yaanovalue kwete mari bedzi. Somebody to talk to. A visitation, kushanyirwa. A phone call. A greeting. Kwaziso.
smile, a welcome. Seed time and harvest. So the devil attacks you by issue a time. The devil will lie to you, or you don't have the seed. But I've come to tell you this. Hakuna munhu asina mbeu. Elisha paakati ndanzwa kutinhira kwemvura zhinji, akatuma muranda kunotarisa towards the sea. Sea water iri salt. Mvura yavari kuda kuti inaye imvura iri fresh, iri kubva mudenga. Iri kuita vapor ichienda mudenga. Sea water iri salt. But that salt sea water paakaita eyes like a man's fist. Muranda akaenda akati, there is something rising from the sea like a man's fist. Munhu waMwari ndokubva kuti the rain is about to come. Connection yesea water iri salt nerainfall nemvura iri fresh iri kunaya, ukazvitarisa imwe inovava, imwe iri fresh, but inovava iri kudenha zviri fresh. Unoziva here kuti kune mbeu. I know kuagriculture munhu akadyara mango anokohwa mango, akadyara magwavha anokohwa magwavha. But in the kingdom of God, the heart, moyo wako, wakanamirana nezvawaitira Mwari. The Lord also looks at your heart. Mwari unonzvera moyo. Mwari unotarisa zvishuwo zvemoyo. Your seed can speak before God. Kuti panaye mvura iri fresh. Iyo seed iri mvura yemusea water inovava. What am I saying? Kuti uri kuita chinhu uchishuwira chimwe chinhu kuti Mwari vakuitire. Ende chinhu ichocho chawaita iwewe hachina any connection nezvaunoshuwira kuti zvikohweke muupenyu hwako. But nokuti Mwari unonzvera moyo, you'll be surprised at times kuti haisi nyaya yekuti pane pawakapa mari ukakohwa mari. Pamwe pacho wakapa rudo, wakapa visitation, ndobva wasangana neropafadzo iri financial. Pamwe pacho wakapa mari ukava neutano hwakaita bounce back health wise. Zvoreva kuti hapasi pese paunodyara mari kuti ukohwe mari. But pane nguva yekuti Mwari unokupa a financial breakthrough nekuda kwerudo rwawaitira mumwe munhu, rudo mabatiro awaita mumwe munhu. But Mwari vachiziva kuti your desire, what you are dying for, is a financial breakthrough in a certain area. But panguva yekuti iwo uri kuda chinhu ichocho mari hauna, but mushaka waita mari une revelation yeseed iri mauri kuti I can also care and love somebody. Zvinoita kupa munhu bhutsi dzekufambisa dzekupfeka, Mwari wokuropafadza nemotokari kwete bhutsi. Very possible. Mind yedu ikaregera kubata paagriculture ibate pana Mwari unonzvera moyo. Nokuti kuagriculture ndokunoti munhu chaanodyara ndo chaanokohwa. Adyara mango anokohwa mango. But mu kingdom mindset, Mwari wedu unonzvera moyo. Unoziva zvaunoshuwira nekutsvaka. Saka paanotarisa mukushingairira kwako, Cornelius was a giver and he was a prayerful man. Mwari pavanoti zvipo zvako neminamato zvasvika, waipa zvipo, iye ndobva adenha denga rikamurangarira to an extent yekuti was the only man akaitirwa crusade ari one kuti agamuchire Jesu. Pakatumwa vanhu kunoshedza Peter anga ari kuJopa, akauya maCornelius akaparidza, vanhu vakawana salvation. Giving yake yakadenha kuti denga rifunge chakashota muupenyu hwake. Why? Because chaita kuti ave a giver munhu anga ane zvinhu anga anazvo. Saka pagiving yezvinhu zvaainazvo,
yakadena chaasina. He was not yet born again. Akaparidzirwa vhangeri raKristu, akatendeuka, akaponeswa. So paunominista muimba yaMwari, paunoitira Mwari, paunoita plant your seed, Mwari unonzvera moyo kuti vagone kugadzira mbeu yezvinhu zvauchakohwa inobva padesire of your heart. I'm sure kune vakamboita kama cross search yekuti hapana pawakapa motokari but Mwari vakakuropafadza nemotokari. Pamwe pacho unonge wapa mari, Mwari vakakupa financial breakthrough. Why? Because Mwari vanonzvera kuti chakashota muna Cornelius chi zvipo neminamato zvasvika, anopa vanhu zvipo kuti ane maresources ainawo, but chakashota mari is not born again. Peter uye waparidzire murume uyo atendeuke. Mwari werugare vakuitire nyasha, Mwari werugare vakurwirei, vakugonesei, muropafadzwe zvikuru. May the good Lord bless you. May the good Lord favor you. So happy to see you online, hama dzangu. Mai mukwena muguti, may the good Lord bless you. Mai tsitsi weshe great piri, God bless you, God bless you. Itirwa nyasha, Mwari ngavakuropafadzei, Mwari ngavakuchengetei. Napoleon Mate, good day to you. Mwari vakuitire nyasha, hama dzangu. Muswere murugare, muswere munyasha. Thank you so much, God bless you. Nasi mukomana hasi kuti this day bakaenda kuchikoro, so I just thank God for his life. Mwari vakuchengetei, Mwari vakugonesei, Mwari vakurwirei. Bye bye. Tisanganiswe zvakare mangwanani nezita raJesu. Amen. Baba, ndinonamata, ndinotaura nyasha nekubata kwenyu kunoshamisa. Tiregere kupotsa mwaka kana nguva yekuita zvatinofanirwa kuita, kuti tisangane nezvamunoda kuita muupenyu hwedu. Takupai mbiri nekukuremekedzai sevana vaIsaka vakafamba nokuziva nguva. We pray for the grace to understand the times. In the mighty name of Jesus. Amen and amen. God bless you. Bye-bye.